takatona ndizvo zvakaita ma toilets apa sadza tiri kubika nhunzi tatoremba nge kutenge mishonga yekuti tisipure kuda kudai kukanya spure kuda kudai dzauya kuda kudai kunya spure hazvizwiki kuti vato spure zvinoramba dzichiye kona kwaita tibike nhunzi anhu aitorika tinonga taitoti mumbosudurika timboti fa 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 zvimushonga zvomozo nokurika tambo spure eh ndizvo zvino eh deti kana sirirwawo kana kuti vanosuka zvinase kuitwa ngemwazvo kutoti tirambo tichibika sadza zvakanaka necholera iripo ii tiri kutonetseka mazuva ano kuti zvino tikarwara toita sei mari tinenge tisina uye mari iri kutotinetsa muno muzimbabwe saka tiri kutonetseka kuti totangira papi toita zvokudii tsvina unoiona pese pese hapana pekuti madhodha bhina anotombotakurwa wechienda korasiwa huchina hwega hwega tsvina uchitopinda mutoileti macho unotosunga muromo kuti uone kupinda mutoileti zvokwadi takuwara kuno kuchipinge nouchina emvura inomwa anhu anoshande mumusika moko anaape mari andu ekanzu anochere mvura mutoileti kumwa haasi pinde akumamona haasi kuchena zvo ochena kudi anogezwa kamwe na6 mangwanani makasikara mwakachena. You are not